kana Roddie wewe unakuwa saka Julius unaenda man saka Roddie unogara namaudi ke mune mchita sei hapana amuchita zina nebasa rese rejobai tikunyatso kuenda kubasa zvakanaka tichipinda mumba in time mune wakomana asi vakomana tina 1 or 200 1 hamuna tutu yojina tiri kuzvikwanisa basi fonda mimi mufudzi anokutaurire ataurire vanidze mainstruments takazongotaurwa nafana mapamba apa maita asi havana mapawers akanyanya kochef Jedza baby muri kuno chiko chef Jedza handisingazitaurisa kati kunzwe chi kobodere laudzani tode beatikaone beatikazume kamtonono ndokamtonono kanonzi kamtonono takazuma kugara kwakaita ukako ndokunonzi kutonona kadhakwa bva katonona saka chef Jedza makarova akanoenda sei kaka kakanda tufunge akaniwe nechi ndondazi azone kuno kana wakaita kuti TV nakamboita TV hapana kuno vanone ndonda Robbie zvirise abvumiri Briggs yes king sinana Robbie vari vabasa mene vakachisenza zvakanakira wawasenza zvakanaka shama ayo kwakaita sei kune mvura iri kubasa kwenu iriko manje kuzeri kuenda kumba kusina mvura waenda wageze watungobva nechiningirinicho unotora mvura kubasa ko boys maebs auye manonoka kudzoka kaimi high grade maenda taenda kumakomo maplantations yatopinda maplantation takatatoenda kweri kugadzirwa yeko kana paseri penyu mane plantation ukiona here plantation yebanana iyo mudarapoyo muri blapo kai blapo saka ndaivi mawane ivi no cash muZimbabwe vari kushandiswa maobama makakanga mudare mukapera pavo jiredi hazaona kukwana vakakanga vapera pavana kutaura mudare akaneta amusimukete akobodoka mbomuchengere mudare akabodoka sakatomira tine pavo ko Tuki Williams yes king kuenda mazuva usumbofarira video zviri kufamba sei kojapani pavidhiyo toda kupinda but zvekutaura zvishoma inda asi hamuna masenzi masenzi ndo ari kuita achitinetsa mablango kaanofanira kuita achitutumira kamasenzi manje ane family dzakawandisa angazvikwanise achatikwanise wadichi vanhu vachemera dho takuzuma kudhoko wadimba isina dhoyo iro muri kuona itoilet ye hapana kana dho kadheni kacha uyu ndianenda kuti Harare chiipa anoipisa mbare mudhara 10 million iyeyo kadheni kacha haina kana heji kana chii vamwese ane majuraoro chichi
Saka racho. Ukadewa. Unaona munhu. Unonechi. Unaona munhu. Magaresa aribudawe. Araguma ba. Vanenge mukadzi aigeza kari mutoilet ma10 million. Saka paigeza manje aigeza mubhaketi achideso. Saka anga debot saka ri akazosumuka so. Magaresa vabuda panzi. Vati Ani malanga ipera 10 meter. Ye are dora kada. Waro. Asi varanda ite. Tadano pomba. Madano pomba maestro. Madano fire. Ndisiriyo katete. Tikakufera pakona. Bozvanzi. Aya maesa anopinde ri maesa. Aya tocha. Maestro apinde. Maestro ndeyedu isusu. Haona ngoza kuti chete tutungweta zvemaesi. Badavazi. Aiwa vachazonyatsoona iri paper bag. Ritumba, orarazwa zitumba. Sagare kumara. Ya. Para kutswa tumba. Na uda renda graph. Noloka. Mimi kan mura Roddie mi. Roddie mi. Nasanbo. Kuma ora kwa Afrika iyo. Kana nemiwo. Kwa Afrika. Zimbabwe. Shawan pinam kat ne ma US dollars akwa. Galva ali. Galva muna pita bahara. Ndeka msojo. Chete mkomari. Anozewanda sekuru. Chete mkomari po. Anozewanda. Atoto kapisa kwa. Ituta mamisa. Ingoti ambo wirirana. Azowanda ndochongo noti tiri so tamamisa masoja. Aiwa anofana mbotora Battalion Soja fika. maesta. Shamwari maesta. Akomana. Malawi ke. Ndo dzarakaendera kugumu. Ndazvidoma tente. Masikeni. Wozofana. Kwenze ku mountain side. Takupemba ze ku mountain side. Achadi zemuloka. Chada dzekuloka. Aibo. Marasta ibo. Wese bapozi Siro kama kapinga. ise bapozi timutora kuti tambatsure. Aiwa kama kutambatsura kwaita ini ngiya batiza kuda utana. Jolaf. Moblango. Murikuzvikona se? Makatakwa? Zvakatakwa. Inda. Murikudya mari kamene? Tina mari robhuroka. Inda makabhuroka? Tinochema mari. MuZimbabwe mune mari mune maObama. Chifoni chipo chaunacho Jimedi. Aivone. Icho chanyanyokurisa itone. Imvone. Chakurisa. Unomuzora tumarotoni. Chine ndandi icho. Eka ndoma mvone muZimbabwe. Kana internet network mubati. Umakisa Zimbabwe waje. Aiwa ndoka munodhiba kuti mumakisa anani kwakapenga kwabvunza anokutaurira. Akapengwa pafonero patone akapenga. Kuno nekongotaura pafoni chete hatisinomboenda painternet pafoni. Ndatitaurire katiwa tamuchuno kuti mvona akapazise mutengerera unoda unibate. Costalo! Ndeipi chamani? Uri kuita sei? Nesoro mamakiwa kanembeta. Onewa mabreakers ambotora. Mabreakers shamwari. Mabrandi shamwari. Rori yese shamwari. Ndo yateshida manje chama. Iwetu bhuti ongo ipaka. Handita. Rori yese. Aiwa ndine castle. I have a castle my friend. Chicho wakabata chichi. Chibuku eh? Why are you holding Chibuku? International beer. Ndazorowa manje. Mama kiwa kan. Chakafira masekeseka. Usafuna kuti nani ngakadhakwa.
Anekaremerwa nebasese ataki. Ponde mazondo ei. Chimboisa iri pasaidi toda zvimaheavy one zvationa zvimwe zvezvi itai muchiita imwe isai zvikadaro vaite ipi yacho uda kuti vaite ipi zvinongotori heavy chipambura yako chimwe chiheavy futi motovhura dhaza mabhulango muda chinotsika kuda chiri heavy ichaimbimbovhura futi ichaimwe kwete kuti mozovatsemura tsvagai zvimahevhi mudhima muchiita muruziva takaita iratina kutsvaga aiwa zvine nyama kwachinotsika kwechito chani unogona kutwara chitoreka mapureti anokwanirana handisida supu yakawanda handisi kuda supu yakawanda ambia mukugadzireni mazonda kana musikuita mari nawo mukuda mari mukufane mari mimi vari kudhara masina matama akadai so musingatengese mazondo wenu mambo yaita zvine fast mukati kwetu chaiofana kuita muchisapasaidi chitora imwe plate mesimesi uranyatsoibva aiwa kuda iri bricks ida chinotsika chiombe hakuna chimwe chinotsika chiombe vhura izvizvira ipava ichocho kamwe pasaidi machisa pasi pane chimwe so kwandipo kaninga tinga tsvaga iro vari kuchiziva chimwe chichaenda pasi chinotsika chiombe vari kuchiziva mukuchikeita chanchiri pamusoro so kusema kucheka zvinotsika zvinoenderana kandi zvinotsika anoda kucheka kuti obva sara nemamwe ichi hachiziri icho ichi chira ichocho mireka aicho ichocho zvine basa undipe ichocho Wedzera ambia munondipindura kuti mukugadzira ri mazondo kana mukugadzira ngerangu iro mabhulango bia iro riruva male ngozondipa mari yavo ndinogara umashuro uya yenesol kune zuva zuva rakawandisa kukona ukakugarikero kwapa pana bricks chidzima mira bricks mira uruona ka bricks yes iri bia rakwe ndikuruona nderakwe uzvona kana tine mari ka tana chika mazondo tozvanoita umbari kuti hazvina basa vamwe vanoenda mumasaladi ndonwa castle the beer of kings zondo rinosimbisa musana aiwa matatambotaura nyaya yacastle castle is the beer of kings kunzwa inenzi kings hatinwa zvimwe zvino hatinwe lion but lion unenge uri shumba usei mati Malvin muchiro walion imi shumba usei muchiro walion imi vadimwa kwatisa vanhu shumba inokwatwa nditi shumba bade zvavo ukuzvinzwa germany ndikuzvinzwa right ona zviri kuitika mari taanayo atomawani taanayo mari yavo titorinayo mari muhwe saka titoona makastora
Varutoziya kwese kuti mahwani. Kwese kana national kwese uzondani mai manje. Next month February chisvika toenda kuJoza tutora futi imwe mari. Yakawanda maranzi. Muchaiona. Andika maranzi akawanda. Mushushe maranzi. Plus masiliva, this time kune masiliva dabuleza. Aiyo, masiliva tunorowa pa rate. Because rate anditi 100 rands unopiwa $13. $100 rands. Saka wine masiliva unoita losi. Unopiwa mali. Hapana. Vari uchinjwa siliva utaona. Kana umsika. Kuna ugeto ndosina rate yesiliva. Muwana ka bliss. Zondora rubena zvikaizvikuitika zondo rikupisa ndakasutangi tutadza kuti idya zondo redu kuona bliss mablo mambotonodzera nezune kupiswa kwezondo nekaso pa 2010 ka munhu wese anoya kuno vanenge vachisevhwa casto kusouth africa sitogara muzimbabwe mbari but casto futi inobikwa futi kuno mbari kudelta up padelta mamanje tiri pasharp b padelta tokona kuitenga crate inoita $11 but titongochuza hedu kunowo sharp b because hatidi zvinhu zvakachipa kana takanyatsodziya tongototenga kana 5 crates $55 handiti but mamanje takangorelaxa ndina mad malvin tiri kugeto kawani uri kubackyard pana vanhu vanozi pawedzera pawedzera pane food court paese ndo patinoswera pana hatiswera runzuna hatiende mutaundi kutaundi tinoenda zvedu but takakurira kutaundi Wedzera ndiye anobuditsa mazondo zvese nemabeers macolders anobuditsa mazondo beer airtime anobuditsa airtime futi nemachips fried chips yeso newana panapa yese iripo panapa service yacho inenge iri sei haya Wedzera is good gang of course Wedzera kana usina mari anogona kutambidzwa mbichana saka hatingamboti service yaWedzera payakanakira ka tenjigana ilamburuko kana tinayonoita se nombomuchega wohodachi zvakawanda ukona takanodyira mari kutaundi ka ukona zvinoitika wanodyira mari kuhotera takapera mari havachakuda pahotera ipapo vanokudzinga ukuzvinza because unenge usina mari unenge wapera mari but panapa mari yakapera unokweretesa unoiswa pacredit unonyorwa pane bhuku anenge exercise book akatenga exercise book maexercise book anoita $4 for 4 nebhuku ndakanombopedza peji yese chikweretesa kana masese mazondo airtime zvese taikweretesa mari isati yavo timazongoiona bva mamudzosera kawani chikwere chacho chakazosvika tinge kasvika kuma $76 masese chibuku chakachiripo dai no chimbadzo hapana chimbadzo unongobhadhara mari yako yakakwana ndo one love hakuna imwe one love notei zvakatsirana mugeto iye business rake richifamba wesu zvedu zvichitifambira saka pawedzera apa iri registered here ava rapazi registered abonetswa nemapurisa here polisi yakubaziva polisi nobaziva bado vanongofara ishamwari yemapurisa member in charge anoziyana navo anzoni vanhu vangu hauchagamara hausi kubira munhu ichasi yauri kuita akatauya chiredwa andonzi mire mutakureni nani anodzoserwa kumbonzi adzokera unotozopuhwa zvimwe zvakatorerwa vamwe vanenge vaikuita mukonyo vasingaramba kunzwisisa urikana kagermany system yapo maimanje kuzimbabwe zvanzi kana usikabire munhu unofanira kuita se ungoita graft ravo unokana tisikubira munhu kana anotengesa maswits havachamborama zvajonasi munhu anenge anotengesera tunhu twake pana munyarwari chakaipa chete kubira munhu because mapickpocketers vadzoka mustyle because mari yakwana munhu muzvinzwa regermany mari yakwana munhu ati mapickpocketers isatambe nematsotso vanoiva rutenga motikari rarova 300 yakutenga motikari 400 yotenga motikari unofamba nemabmw pane kamwe kamotikari kanyowa kari kunetsa kari kuitwa taxi kanonzi itoyota spasic itoyota here kana mazda spasic kuita 30,000
but anyways kamiro kakaita zvinhu saka isusu kauchiwa uchinjoya zondo rako unomboita ichinjoya wakadzvanya kabata ngeredi inobva yamisa